Makadi murezi Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimwe patinokupa nyaya dzinopisa zuva nezuva naizvozvo nyaya naye panapa inyaya yaJob Scala iri kutaurwa nyaya yaJob Scala yemufungiro wakewo wanoita panyaya iyi. Right, tisataura nyaya yaJob Scala. Job Scala ndofunga munongozviziva Job Scala anokanda mabhomba, haana kwaanotya, anokanda mabhomba chero kuZANU-PF apa mabhomba akananga kuSADC inova iri kutungamirirwa naEmmerson Mnangagwa. Right, inzwa mabhomba ari kutaurwa panapa zviri kunzi Job Scala is Zimbabwean opposition politician want to get rid of SADC because it has not helped with conflicts and bad election in the region. He thinks SADC just let bad leaders show off and hurt people. He wants a new group that will focus on democracy, protecting citizens, stopping corruption, and fixing other important problems. SADC is having trouble dealing with conflicts in Mozambique and the DRC, and the mission, they are not doing very well. They were issued with the cooperation and foreign troops getting involved. Violence is getting worse and even soldiers are dying. Scala thinks SADC should be disbanded and replaced with a better organization. Right, matauriro aitwa SADC aya ndechokwadi ndo zvinhu zvinofanira kunge zvichiitika kuSADC izvozvo muri Zimbabwe. Toda kuti mutudzowo kana yo mafungiro enyu munoitawo panyaya iyi. Ini nyaya ndataura ichi tikubvumirana nayo kuti ndo zviri kuda kutoitwa chaizvo. SADC inofanira kunge ichikanzerwa. So muri Zimbabwe tinokuti ndai ndokuona kwamunoita pano, tiudzei zvimwe zvamunofunga. Thank you. Ya pamusoro apo pavoice note yazobrekiwa nanchi kutsanangurira chimiro chiripo pamusoro pekubatana kwedu kuti zvechokwadi takabatana, asi pakubatana kwedu kune zvimwe zvinhu zvazvisati zvakuzikanwa nevanhu zvangandiri kutsanangura nchiti vanhu sezvo vane hasha neshungu kuburikidza nekutambudzika, maresources avanounganidza, mbatya, hupfu, mafuta, mari, zvekushandisa, rutsigiro, communication, ikoko kutaura kwamuri kutoita nekuteerera ikoko zvinoreva kuti tiri chinhu chimwe chete. We are united. Ndachitaura with the other brother nemeseji ndaposta pamusoro apo kuti kumusha kwaari kuzaka vanotoselectana kuti ava nevava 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 votoenda muchikomo mavanonovhura mavoice notes eliberation struggle, which means shoko riri kufamba but not nespeed yatiri kuda. Now ndanchikuudzai ndichiti hazvina basa kuti whatever we are sharing. Nhau iripo ndeyekuti tiri kugoverana. I think people understand this concept. Vanhu vanonzwisisa hunhu uyu, culture iyi yekugoverana nekuunganidza zvinhu zvatichiti ndatizvishandisei mubasa rekuti nerekuti. Munozvinzwisisa? Kumachechi zvinoitwa, parufu zvinoitwa, dzimwe nguva pamuchato zvinoitwa, kuungano dzakasiyana siyana zvinoitwa. Munozive chii? I want to tell you something. Chiri very peculiar. And chandoda kuti mugare muchiziva. Munoziva here kuti tine dzimwe hama dzemamwe marudzi nevamwe vasisina simba mavari, zvekuti kana vachida kuita chinhu vanototi ndatitangei taenda kun'anga tonotsvaga mushonga, then tikaushandisa takati vanhu ndatiunganidzei maresources. Vanhu vanobva vatinha vamwe mombe, vamwe mbudzi, vamwe vouya nemari, tobva taita zvizhinji tonozvishandisa kuhondo. We are not going to do that. Never. Never ever. Takazviona zvichiitwa, nemi makazviona zvichiitwa nemapolitician nemapolitical parties vachiti ende tinogezeswa mushonga kwakati. Kana tagezeswa mushonga unonzi wechidana vanhu chiunganidza vanhu here? Variko vakadaro vanouya. Vamwe vanobva vati ende kumuprofita wakati.
pakutanga rinenge riri shoko rakanaka, but wakazvipima ukazviisa muchipimo, muchiyero, unogona kuti this thing is not necessary. Regai ivavo vechibumbwa nemabwedi vaende kunobvunzira kun'anga dzavo nekumasvikiro, vaite masaramusi nekumashiripiti uko, vaende nekune varoyi vachinotapa mashoko euchenjeri ikoko kune vanhu vanoshinha nekushereketa nevanofurira ikoko. Regai vaende ikoko vachibva vasimbisana neimwe language inenge ichiitwa nevakadzidza nemalawyers, vachibva vataura nechirungu, vachibva vaporisha, vachibva vashaina, vakasunga matai. Muhomwe mavo nemuzvikwama mavane midzi yekuromba nemamwe mafuta avakazoreswa ezvikara, mamwe yemachechi, mamwe regai vaite, because that is their culture, but not with us. Isusu regai tiunganidze pfuma inobva pashungu dzedu, pamisodzi yedu, pahasha dzedu, pazvishoma zvatiinazvo, pamweya wedu. But do not forget kuti zvinhu zvose zvatinoita nokururama, nerudo, neutsvene, nekuzvipira, ndobedzi zvinogona kutisumudza, ndobedzi zvinoita kuti Mwari anga ari pakati pedu. Dai ndakabva ndati zvinhu izvi zvinoda, munoziva, imimi hamuzivi, munoziva kuti nhamba dzangu +2 761 774 9463, munoziva kuti dziri accessible kune vamwe vanhu vanoita zvakasiyana siyana. Vamwe vanoti uya tikupe mushonga, shandisa mushonga, wobva waenda kwakati unotora mushonga wakati, unodai wobva wadii. Vamwe vanoti ndobva ndakuitira munamato womuteuro wakadii. Ndinonzwa zvakasiyana siyana, zvokuti kana dai ndaikupai my experiences angu since a very long time, maitonototo aikaka ndozvazviri naika. But I am not pushed into those things. Why? Kupusa here. Mutaura kuti inini ndakabva ndanyanya kupusa, zvekuti vanhu vese vamwe vanoita mashiripiti nekudii, vamwe vanotopa mareferensi ekuti munoona ningi uya akazoita zvakati tisu takamudai, munoona ningi uya akaita zvakati akagadzirwa naningi. I'm not stupid at my age. Asi zvine zvazvakanakira paupenzi hwandinawo, zvinopa protection kuvarombo nechirikadzi nezvirema nenherera nevamwe vari kutsvaga upenyu huri right, nevamwe vari kutsvaga kusunungurwa kwenyika yeZimbabwe. I cannot use the same principle yakauswa nevanhu veZANU-PF, the same formula. Ini ndiri in a different league. We cannot work with the same style inoitwa nekuZANU-PF nema-opposition political parties, because this we are not a political party movement. Kana vachichekeresa vanhu ndavatambe ndeyekwave ikoko, ndavatambe ngoma ikoko. We are not going that way. Vane mareferensi ningi vakazodai. Vamwe vanozorwa mafuta ema-albino. Munoona hama dzedu dzeve vatinoti varungu-dunhu. Now, I want to tell you zvinhu zviri very peculiar. Makaenda kuMalawi, apa paMalawi nepaTanzania nekuKenya, munoziva here kuti pakazvarwa murungu-dunhu musope albino, zvakaoma zvinoita. Vamwe vanouya kuda kuzotenga, kuda kudii, kubvisa mari vanhu kuita kiu.
That is why kunyika idzodzo wakanotsvaga guva remusopi, you won't find it. Vachita masaramusi, vachita mashiripiti. Ndakakubvunzai muZimbabwe miye kuti vangani vanoti takambo attenda funeral yemusopi mualbino murungudunhu muZimbabwe miye, uye akafa. Makaenda kumakuva evanhu ivavo, you find kuti those graves they've been vandalized. Nani nevanhu vanenge vaida kuita magic. Ndinozvitaura izvi ndichikuudzai pachena ndisikavhunduka, ndichida kuti musvike pakuziva nepakunzwisisa kuti haisi nhau bedzi yemvura dzezvitunha, kune mamwe anonzi ma-advanced levels of satanism. Anoitwa nevanhu vese vatinoti they are our leaders, macancelors yedu, mavidigo chairmen, masenators, mamps, maministers. Vamwe vacho vachitoenda kuchechi but deep vane madark secrets. Dark. Vamwe vanotaura nenyoka, vamwe vanonzikisa nyoka, vamwe vanobatiswa zvinoshura, vamwe vanozorwa musoro mumafuta ekamba. Vamwe vanonorovera kunana Nigeria uko, kunana Ghana, anongobhururuka kungodzi ari kunoona father, spiritual father. Vamwe vanorombeswa akabata bhaibheri kuita sezvinonzi amubhaibheri. Vamwe vanorombeswa akabata tsanga nenguo chena woita sezvinonzi amuchechi. Kune zvizhinji zvinoitika. Handisi muligi iyoyo, tiri muligi yechiedza, yeruvheneko, tiri muligi yemwenje, tiri muligi yemoto. Hazvifaniri kunge zvakavanzika kuti tiri kushandisa kodhi ipi in this liberation struggle. Hachifanirwa kunge chiri chinhu chinonzi isecret chiri kushandiswa nachairman, because chikave secret zvinoreva kuti ndakafa, it means you cannot progress, you cannot advance. Saka munofanira kutoziva kutoti weapon yatiri kushandisa, formula yatiri kushandisa against ZANU-PF kuma spiritual matters ndeipi? Ndeipi? So that ndakafa munetseke, so that ndakaneta munowana pekundibatsira napo. You should know the code. Kana muvengi wedu ngaizive kodi yatiri kushandisa, but haagone kuishandisa nekuti havana ropa naye Kristu. Nekuti zvinhu zvekudenga zvine sequence zvinotarisa kuti kunyange vavengi vedu vakauya kuzotijoina, denga rinotarisa kuti you are not part of these people, uye hauna ropa nezvizvi, uye haisi nhaka yako. That is why it is very difficult kuti munhu wekuMalawi, munhu wekuZambia akumbire pachigaro chaMwari nyasha dzekutonga Zimbabwe, nekuda kwekuti Kristu Jesu akavapa mugovo wavo neropafadzo iri Nyasaranda, neropafadzo iri kuZambia ndokwavo. Saka the only way yavanogona kusumukira muZimbabwe pakati pedu inzira yekushandisa masaramusi, mashiripiti, urombwa, uroyiwa, kushina nekushereketa nokuromba kwamarudzi ose, nekushandisa chikoro nokuvhara nemanyepo nepropaganda nekumanikidzira vanhu. Ndobedzi nzira inogona kuti vasumukire muZimbabwe. Ivo zvekuzvarirwa muZimbabwe will mean nothing before God. Ndikutaura principle yekudenga.
That is why you see kuti ma-Israelites apinda mu-Egypt. They stayed there for 400 years. Kudenga kwakange kwakanyora kuti vana vaJacob, the Israelites, one day they must move out of Egypt back home to Israel. Vakambeenda zvakare kuBabylon. They stayed there 70 years. Yange siri nhau yekuti vamwe vacho anamai vavo vakanga vari maBabylonian. But nokuda kwembeu yemuchiuno chakabva mumadzibaba chikange chiri chemaJews, maIsraelites, they did to go back home. Vamwe vakaverenga bhuku yaEsther pamazuva naMordecai, vanhu maIsraelites, they lived in exile, but they did to go back home to the promised land, back home. Saka isusu vana vatiri kuzvarira mudiaspora, eni Zimbabwe nari kuberekerwa muSouth Africa kana kuBotswana kana kuMozambique, kumusha kwako kuriko kuZimbabwe, kunyange makagara kuMozambique 400 years, kunyange hurumende yakakupai zvitupa zveMozambique zveSouth Africa, you still belong to where you belong according to heaven. Munzwa zvandikutaura izvi? Imi Mashona neMandevere kumusha kwenyu mokuziva uko kuZimbabwe ndokwenyu, ndokwenyu ikoko. Neblessing yenyika yenyu iri pamusoro penyu, kunyange makagara muSouth Africa 500 years, kunyange makagara muBotswana 700, but blessing yenyika yekwenyu ichagara iri pamuri, inokuteverai. Kunyange makaenda kuAmerica, that blessing neblood code haikusiyei. MaIsraelites vakazviita, vakapararira nyika yese, in Germany, in Europe, in America, in Canada, in Africa, in Australia. Kuma 1940 something, soon after the Second World War, they went back home and they refounded their nation Israel. Irikoko ndokuudza ichokwadi, iriko Israel nhasi, ndoiri kurovana nedzimwe nyika dzese dzemaPhilistines aimafiristiya nedzinyika dzese dzana Syria dzedzo. Hondo idzi makaverenga mubhaibheri dzagara dziriko, dzokuti vaIsraeri vairi kusana nevaFiristiya, ndo inonzi modern day Palestine. Iri kunzi Palestine iyoyi ndo vaFiristiya vacho vamunoverenga mubhaibheri. Vamunoverenga mubhaibheri vachinzi vaIsraeri vakarwa navaAsiria. VaAsiria ndo modern day Syria. Shenda nekuna naTurkey uko kune vasingazivi. Kukuudza ichokwadi. Saka mari yatinenge nepfuma nemaresources ese atiri kuunganidza, munhu chaapa achiti mbofana ushandisai chakati, batai badza rangu iri, ndauya nedemo, ndauya nejeko, mungobva ati ndauya neSwanda, mungobva ati ndine hata, mungobva ati ndine Zambia, mungobva ati ndine chakati, mungobva ati ndine tsono, mungobva ati ndine shinda, mungoti ndine ndiro, mungoti ndine poto, mungoti ndine gumbezi, mungoti ndine piro, mungoti ndine jazi, mungoti ndine mapatapata. Takabatanidza zvatiinazvo zvinoita kuti denga ridzike. Imagineti inodonedza denga kuti riuye pakati pedu. But magneti iyoyoyo inoita kuti denga rinyanye kuswedera pakati pedu the moment when we start to reorganize. Panobuda heat, panobuda energy, panobuda simba, panobuda mweya unoita kuti vavengi vedu vanyanye kugumbuka, vasuwe, vanzwe kuvhunduka, vatsvage nzira yekuti paradza isi tose. Vatange kuita mazango nemashiripiti nemashura ekuitira kuti zvatinobata nemaoko zviparare, zvishayiwe kwazvinoenda. Vanotsvaga kuita nzira dzekuti tidete, tikundikane, tidzoke shure, kuti vamwe vedu vanga vasimudza musoro varereke uso pasi, vaone kunge zvatiri kuita hazvina kwazvinoenda.
It is only now God will come down. Ive nezuva rakanaka, basa riri kundiwandira. Mukaona ndinyerere kuwandirwa nebasa. Rinoita nyore iwewe wakanga uri pataski yako, uyu akanga ari pataski yako. Together is one thing. We are great.